Ini ndine nyayawo iri kundishungurudza. Ndaigara neboyfriend yangu, the guy anga asingashande. Ndini ndaibhadhara rent nekutenga chikafu. He was so abusive. Aindirova especially akaona ndichitaura nemunhurume, to the extent yekuti ndaikuvara zvekurara wiki rose chairo ndisingaende kubasa. Aisada kuti ndiite shamwari kunyange dzechikadzi kusvika one day raakazondirova zvekunge achandiuraya. He even told me kuti one day ndichakuuraya neni ndozviurayawo. That was my wake up call. Ndakanesa maronda angu akapora, then ndokutsvaga room yangu ndikabuda. To my surprise, boyfriend yangu akabva azvisungirira akafa nekuti akati haagoni kugara asineni. Vaivapo vanoti Akasiya anyora tsamba kwandiri. Mutsamba umu maive makanzi chenai hausi kuzoroorwa ende hapana futi murume achakuda zveupenyu hwese. Tsamba inonzi yakatorwa nemapurisa. Handina hangu kuitevera. Mubvunzo wangu kune mhuri yeZimbabwe vedu wee ndewekuti ndakatadza here kusiya munhu aindirova? Ko mashoko aitauraya ndizvo here zvichaitika kwandiri? Ko ndaifanirwa kugara naye here? Ndomirira atange andiuraya iye ozozviurayawo. I'm not at peace nenyaya iyi vedu wee. But back kuhama dzake vakati havana mhosva neni nekuti Andrew uyu munhu anga atogarawo ari suicidal zvake, nekuti hanzi paakasiyana nemukadzi wake akatomboda futi kuzviuraya. But luckily vakaona achida kutozviuraya tambo ichiri muhuro asati afa. Munyama wakazongoitikawo pandiri, hapana akakasira kumuona asati afa.